panguva ino yatinoona kuti the funeral service the liberation war veteran Comrade Blessed Geza iri underway. Tinoona kuti vanhu vari kuchema, vanhu panguva ino vanonyatsorwadziwa nekupasa on kwaita Comrade Bombshell Geza. Vanyatsokuona kuti he was a true liberation fighter, munhu aionekwa kunzi aimira pachokwadi achida kuti munhu wese weZimbabwe abenefite. And panguva ino vanhu vachiona kuti Bombshell Geza akaonekwa kunzi akatora a role yakanga iri very very important kubva kuliberation war. And last year pameona achidefenda the constitution, achimira kuti zvikananda seta zvazvoda, vanhu panguva ino vakuregreta kuti dei mashoko akataurwa naBombshell Geza tatakamateerera tanyaso kukomulaya zvimwe tikadai tapa nechimwe chikamu. But panguva ino zvisisachaite toti subscribe like on the bell icon. Len emadanyira achiti the funeral service for liberation war veteran Blessed Bombshell Geza is currently underway at the Nyaradzo Funeral Service Chapel on Herbert Chitepo Avenue in Harare. Family members, fellow veterans and supporters have gathered to pay their final respects to the outspoken figure. Following the service, the body will depart for Sanyati, where he will be laid to rest at his homeland, at his homestead, Changery Farm 6. Ndo mashikwana muda panguva ino tobina makomenzano achichema vanopinda vanyira chiti a farewell deserving one of the gallant sons of Zimbabwe. May our great beloved ancestors imbue our beloved land with the healing and restore the dignity of our great nation. Gone too soon. Farewell, Save. No to 2030. Mwanamuna wachiti salute to our hero. You did your part. It's our duty to continue. Mwanamuna wachiti I remember in his words, we have reached the afternoon of our lives. Rest in power, son of the soil. Mwanamuna wachiti RIP Comrade Geza. Mwanamuna rest in peace, gallant son of Zimbabwe. Your vibes live in every Zimbabwean. Mwanamuna wachiti may his soul rest in peace. To the enemies of Zimbabwe who killed Geza in Sarwaka, God is not a human being. One day their evil old Amadala is going to die. Killing someone for challenging an old incompetent dictator is barbaric politics. Roma shokano muda panguva ino. Ina comment section medu za funguro imo tukudi pamusoro pezviitwa izvi. Subscribe or like, chit on the bell icon.